Onguva yakana kisisayo kurumbidza kana tadzoredza niswa pamusoro kudenga ndizvo zotichinzwa manzwi echisimbisiso chokuti kana tikafa pane ino nyika tinosangana kudenga nero para Jesu nokutenda kuna Jesu tichasanganiswa kuna kisako rugare rwakasunga moyo isu kana taungana pasi zita Kristu mwana komana wa baba wakakomborerwa chifungidziro chokuti tichasanganiswa tinosangana kudenga nero para Jesu nokutenda kuna Jesu tichasanganiswa tinosangana kudenga nero para Jesu nokutenda kuna Jesu tichasanganiswa. Kukurumbidza kukunda madzudzo tsoka dzedu dzakaneta dzichayambukira zambuko rine ndarama pava kagarira avo vanotida isururi porufaro tinosangana kudenga nero para Jesu nokutenda kuna Jesu tichasanganiswa kana takakatsaukaniswa kukange kwasvika namazuva mashoma makore mashoma tichashava naye muponesi pane idzo nzvimbo dzatinorevera kunzi tichasanganiswa nero para Jesu nokutenda kuna Jesu tichasanganiswa.